Mike Chimombe opika kuti 2025 ndogore rekupedzisira rase weekend mushure mekunge vamutamba tsvena ndokumusiya ega kuchikurubi ukuwo Tom Jones ari kuti atenga imba ye 1.9 million rand pamwe chete neBenz achitenda vanhu vese vari kumusvitsawo masters. Welcome back to your channel. Please do watch this video to the end. So guys, ndonyaya dziri pano nhasi weekend vakatamba mukomana tsvena pakulika maaudios ake vachitaura nyaya yemari dzavari kuita maprojects avanoita negovernment uye mukomana achiti ndiye akachibata kuti dzvi ndokubva nyaya yangoita viral asi weekend hana kuenda kujere Chimombe ndivo vakazoenda ivo nampofu. Saka vari kuti ivo pavanga vakagara ikoko kuchikurubi vakataura kuti ivo weekend uchivhayo things is untouchable here, the audacity to frame me, but trust me 2025 is going to be the year I settle this. Ndichamupedza. Ndo mashoko aChimombe achitaura kwavanga vari kuchikurubi ikoko. Pane akazoburitsa information iyoyo achiti Mike Chimombe apikira weekend, but hatisi kuziva guys kuti pakakwira weekend nemabatiro avakachita kuti dzvi vachadzika here. Recently vanga vari busy zvavo kuto celebrate his new fiance, vachigadzirira muchato, vaenda kumusha, vaita chino so hapana anything chiri kuratidza kuti government yakamutsamwira. Ari busy kudhisha maGD6 mota dzinotyisa maGL maBenz ivo vana Chimombe vachitambudzika vari mujere. So hatizivi kuti mukomana ari kutaura kuti achamupanisha uye achamupedza ari kupiko, achamupedza ari kuchikurubi here kana kuti achazotobuda ozomupedzera panze. Zvinhu zvacho guys zvinongoconfuse, but anyway ndo nyaya yacho. Vamwe vari kuti ko mukoma madiko kutanga mabuda mozozvitaura nokuti 2025 wacho anogona kutongopera murimo futi mukati. Bvondoranai isusu tongoda kuti mese muende kujere, hapana mutsvene pakati penyu. Gara mujere iwe une dzungu, takaanzwa maaudio ako uchidhimanda mari, todzunguka iroro kunge wanga wanyimwa mari yacho. Handiti munhu aifanira kungoita patience wozopuwa zvako mari yenyika. Vamwe ndo vari kuti as long as ari mujere mari uchipera iwewe hauchisina mari comrade, because madzimai ako chaiwo anga achitotambudzika. Recently vanga vachinzi vabude muimba yavo yavanga vachigara because mari yerent chaiyo yanga isachakwani. Uko organization yake, company yake iya vanga vapiwa zvakare kunzi notice iyi vakomana chibudai nekuti rent papasina. Remember ka hapana production, one man show, varume vanomboshanda reiko basa. Okay, so Philip Chiyangwa akatombobuda achipemberera kuti unoshanda nesimba paya pawakatenga chibrabhasi paya vanhu vakafara zvisingaiti. Ari kuti iwo hasi kubatsira here, ari kuuya here kujere at least kuzokuvhesitira. Guys ka padzinotungana dzemudanga kutora divi isusu taramba. Ndo nyaya yedu iri pana weekend apo zvakaendwa mabhosi kana achirwa isusu manyana aiwa tinongozvinyararira. Todzoka panyaya Tom Jones. Tom Jones ari kunzi akatenga imba, or actually he said akatenga imba kuPolokwane uye ari kutenda masters nezvese zvamakamuitira. Regai timanye tione kuti akanyora kuti kudii. Ati iye ndambozama kuda kunyarara asi ndaremerwa. Guys, this is what your stars did for me 2024. Handizivi ndikakutendai sei hama dzangu zvenyu from top to bottom. Handina hangu double story asi ndinongotenda naizvozvo makandikoshera uye rambai makadaro, musaitire ini chete. Ataura zvakare akati chandinongokuudzai way, don't put your achievements on social media zvisati zvaita. Bring it zvave ready. You don't know who loves you. Neasingakude ngavaone results chete, kwete uchiri muexam. No, pane witches and wizards out there. Titende happy new year in advance. Cat family, I will never forget you and leave you. Truly, Cat mother, you are the best ever with everyone. Arepano, I can't finish all of you. Vana Aunty Masiziva, vana Mama Africa, vana Begindevele, Judy, Majanya, Zichinda Zakadaro. I can't finish all of you, but thank you once again. Do mashoko at Tom Jones aya. Imbayacho guys.
handisi kuziva kuti iri worth $1 million here, asi vati 1.5, actually 1.9 million kupolokwane. Vatiisira zvakare neadresi yavo vakati vakasunungukawo kuti muinde munoona maachievements emukomana. You are free to do so. But guys, ndoda kumbobvunza, mukomana ane masters, pane pamwe malive ake anomboita masters anogona kutopedza live ane 3 masters guys. Pamwe pastorina kana movement, murume mukuru anouya paFacebook kuzotuka kutuka. But anyway, kana iriyo content yake tingagoti kudiko heyo yamutengera imba. Zvakare chimwe chata observe apa ndechekuti kana uchida kubudirira muworld yesocial media, ingotsvaka ari kusumuka wongoita uchinamira ipapo. Maiti tipaona kwashitukana nevanhu, iye anobva angoijambira nyaya yacho obva amanyawo nayo yoita kunge nyaya yacho yadova yake, vanhu vokanda masters vachisupporta. But all these people are actually there for Maititi. So ndo imwe way yekusumuka nayo kusocial media, and Tom Jones has been the evidence of doing all that. But tatatika mukomana maybe avhura church recently. Takamboposta pano chiti Tom Jones ati iye since aitwa contact na Sean Wabiwe Jira kuti ite zvechurch uye adzokere kucalling yake, since mukomana ari mufundisi, takatofunga kuti maybe avhura church, nekuti izvozvo zvazviri easy to explain, to say I opened a church, so vanhu vakabvisa tithe and offering nemari dzekupinda crossover nepastors appreciation, and nhasi tiri pano nekuti taitengesawo mvura dzehealing, zvimacheni zvacho nezvimaband, mari yakwana yekutenga imba. But aiwa guys, dry hands neFacebook, mukomana kozodzo rakaenda haana kuzozvitevera kazvanga zvataurwa nemuprofita kuti anogona kungodini kuwandira kuvhangeri. Mukomana akaramba achingotuka, and nhasi ari kutenda zvikuru kuti imba yatovepo. So guys, do leave your comments. Vamwe vari kuti inhema Tom Jones, nhema ngadzisare 2024. Vamwe vari kuti aiwa tinotenda, asi chatisinganzwisise kuti imba iyi akaitenga cash here, nekuti kuSouth Africa munhu wese anogona kungotenga imba, asi kuzomaintaina the mortgage for 20 years it is going to be very difficult. So kana akatenga imba cash, aiwa tinotenda. Kana akatenga nechikwereti guys, master senders, please musaneta kuramba muchitumira masters kuitira kuti mukomana agokwanisa kubhadhara mortgage. Otherwise if he fails, imba ino bank repossesswa. Asi hatirika kuti tive maprophets or prophetesses of doom, tiri kuzviramba. Tati isusu gore rino, we only spread love, not hate. Do leave your comments on what you think about nyaya yedu ekwaTom Jones. Pane vari kushamisika vati ko nhasi maisa face. Aiwa guys, ndezvo nhasi chete, tangoti titambe new year tiri tese. Chiregai ndimanye nditsvakewo zviraisi ndibike nechihuku, maybe tingawanawo kutamba new year zvakanaka.